Ini ndinodawo kureurura kuti ndiri kuziva kwakashandiswa mushonga kuti imwe nyaya yedrinking and drive itsikwe-tsikwe. Mishonga iri kuhama dzangu and inotoshanda. Mugore ra2015 muna June, pane umwe murume anonzi Simba akahayiwa nen'anga nevanhu vayo. Paiva nevanhurume nevanasikana vainopira mashavi avo kumvura. Vasikana vechidiki vaiimbira n'anga iya, so akadhiraivha akadhakwa ndokuita accident kudorowa kuhwedza. Vamwe 4 ndokufa, iye nemunhu 1 ndovakararama. Iye murume uyu anonzi Simba neumwe munhu 1 ndovakararama. N'anga iyi yakatofawo kwaMurambinda kuhospital. So polisi yeko yakatevera ichitarisa kuti ari kurikavha here kumba agoripa mhosva. So Simba recovered from injuries ndokuenda kune mumwe mupostori anosanganisa neun'anga. Akapiwa mushonga wekuti kana mapurisa aya auya aizodhakwa nekutaura kwavenge vaita naye, obva adzungaira oenda zvamuchose. Mapurisa akauya zvikaita sekudaro, akaenda akasadzoka. Nhasi Simba uyu kana ndakamutarisa so ave kungogara aine tsvina pamiri wake. Those people vaakaurayisa, I think they are hunting him. Upenyu hwake hapana chinomufambira, atambura asi haadi kuzviendesa kupolisi kuti aripe mhosva iyi. Mhosva hairovi vedu we. Saka ndiri kutsvakawo hama dzevanhu ava, kana paine anoziva nyaya iyi dziite kuti munhu uyu anoripa mhosva. Asi zvichitaurwa kwainzi vanhu ava akanga avatora kudziva rasekwa muHarare, vanoziva nyaya yevanhu vekufira murodhi iyi yekudorowa kuhwedza vakaita accident nemota inonzi Noah. Ndibetsereiwo vanokwanisa kutaura nemapurisa ekudorova kwakaitikira accident iyi, so that munhu abatsirike vedu we, atambura vedu we.